Iyo watiyo taxi atawenda pamusika apo kapo totakura vanhu sisitemu yakufull transport haditika iwatirika kutoleraudisturb vanhu 24 hours service. samdala unonzi mdala ini ndinonzi talebero yazichigome yati sisitemu yakufull kuti zita rako ri kumastreets kumastreets ndo yakufull system haunzi jaindi jaindisosetarengo akadzipo saka munoita nezvemdala inini inoita zvetimba ndichengesa timba like transport tipasiya so titori majournalist gate number 5 ndochigome zvikufaya kuchigora chamunacho ndeipo tiutsvagawo masapota nechikora hai ndechongoticherawo marori nechii chimoko chenyu aiwa ndinomuzawa Alright. zvichimoko mazano takamboti Sama promoter business matenga machips kapanyado. tatenga machips baba panyado apo. Alright, nyado arupo. Hapo. Aiwa ndo zinodiwa mfano promoter business. Siwa mu maraini. Siwa mu maraini wakutika nenzaro neapo dai. Ndizo. Fara kuonana nyama nemweya zviri pamwe. Sakufa ero siyaso. Zviri nani hati takaurayiwa nelockdown. But haizvi zvanani mafuriro. But hatimona madadeka kaita sekadzikira kwakakamba. Alright. Sa mazogadziriswa ere masine. Ndambo kuona Mr. Noise. Vakomana havasati vatipa mari. Kushaya kuti tifambire nyaya dzacho but vakomana vasatipa chinhu. Tona blood yavo manje meno zvichaita sei. Takuzvisira kuna Mwari. Tundwara anogadzirisa. Maona nyaya dzacho vaukama nezvinhu. Hatisingadiwe chere violence chete. Violence ndo isingadiwe mumastreets. Ndizvozoka ndozvichaya kuti zvasadaro. Violence ndo isingadiwe. Hatidi kuona Mr. Noise. Because pepe mayangoita noise hazvanzira kuti zvinhu zvacho tindakazviwanawo nechini. Saka neuri webanga unofanira banga. Alright. Handizvo chete. Saka nunga apa indakumhanya kanyado daronodhirivhara machips musika mbari musika wese vanoda machips moya panyado ivava. Handizvo chete. Saka ndikuenda padibheni ndokatinosuplya toatabva ipapo toenda kuZBC wese vakupana masojezi tinovapa pazBC paredhiyo. kuyakangomira pamota ndaanirungara mafanzi ere mdala ndonezi jangori saka makaibhaka mdala une mafanzi munofarwa nenyaya dzei ini vanondifarira vanozvati pachisisimu yapufu ndokwangu tinoguma panonaka. Alright. Hairipo Mr. Giant. Itai muri kuita. Mr. Giant chimbofambisa Ferrari tinzo Ferrari chine moyo ere. Chine moyo. Ferrari. Usipambura. Mdara yaone mvura iri kubuda. Haigezi hai bari mvura neoili zvirimo. Saka Ferrari inogumira muchi. Inogumira mu 175. Saka rinaniwo. Kari naniwo. Kadaiwa ichina hayo badi kana kwamutanga kana kuwange tosvika. Inosvika kwese. Ndikubedi bridge. Neyoyi. Mvura neoili zvirimo. Mushini. Kunyasooneka kuti mushini because hey. Ndofunga munongoonawo inini wacho kuti aiwa zvisipo chaizvo zvatinadzo kufarirana nazvo. Munogeza ere mdara? Ndosaka tichiita sei? Munorabva ere mdara? Aiwa akashoma. Kujamba. Pakamutorwa mazano magezi anza akujuswa kamazano. Saka pewiki munogeza kangaki? I think ndakukanganwa badika 2. Pane kuchikubeza kuziva. Ka 2 ndo minimum. Saka pe month munogeza ka 8. Ka mesi manje ndozonga. Saka makarwa wiki rese Monday Sunday to Sunday musingageze. The rest amusombogeza. Madeza ninga. Ngadaro ere. Mede mangu aindibvunza kuti ungadaro ere kusageza ka 1 per week. So hey. Maona manje. So bhuti rofika zvanzani. Bhuti manje iyi rakazofa manje. Ndinakaita tsaona nebhazi yakahonde vhari ni driver yemabhazi ndobasa. Alright. But munyazoonekwa konfafa yamunayo yakanyanya mdala. Hainini handiyemi kana kuti asi. Amukwate. Muchida zvese nona kuratidzai.
Ya toda kuzoti muzongotiratidza. Anzi nguva pacho njava vatiratidza chikobokobo vadinda kuratidzawo changu chikobokobo ingove matongi. Ndo chikobokobo chenyu. Ndo pandimire. Munodada nacho. Aiwa. Ndo pandichiraramo changu nevamwe vanobata nawo. Aiwa ndo yacho. Zvisine yazvo takumbonosupply chikafu kakomana vane nzara vari kuseri. Toona na time. Iripo. Kuuya futi ikoko tenditese. Tiripo. Kuenda ikoko. Tiripo kuenda kwemapurisa. Ya, iripo Mr. Jani.